Ladies and gentlemen. Handikurekodhi, handikuziya. Ndazvanya rekodhi. Ladies and gentlemen, Prophetic Cup Clash yapera. This one is different. Yakasiyana neyana Chippers nana Godfather nongowina khona ngale. This is a spiritual cup clash. Yeah, I don't know winner. And I'm disappointed because one thing I'm disappointed with is ita my interview, ita my video to say vachito vari kuuya ndika vachita sawana Simba hapana batika. And I'm disappointed. Then wazoya wacho ita zvinhu zvekuuya wese hapana nakwanisa kungoonawo. I feel like team betting is better than vanhu vachiti represent panapo. Pamwe vatsipikwa. Aiwa papenda men of God Christianity atina mawenzi akaita sekutsipika mawenzi atinonzwa kuti anori pangozi uko kwamene kwataendawo otherwise Christianity hakuna wedhiro rekutsipika chipo achitorwe. We don't speak like that. And dai pamba neatsipikwa aibva aconfessa kuti guys indera se ndatsipikwa vese vabvuma ndaona pane mupostori atozobvisa atendeuka apa akanda pasi nguo dzake dzedze apa yamanje angakaisa chiyo bana zvotenga nyanga dzekunigeria. I think azongosvika kasondika kachiti. But anyway, ladies and gentlemen, tiri pa-UFIC Basilica Chitungwiza Center. And ndirongotarisa mota dzandiri kuona kusaidi uko. Ndeno natarisa dziri kusaidi uko. Then kunze kune chikoro ndikuona kusaidi kune chikoro chiriko. Ground racho research is actually being used for parking. Kuseru uko kune futi ground ririko is being used for parking. And then kuseru uko it's being used for parking as well. And then there's an overflow, a double twin overflow. I overflow inogona ndosadza ma-conference center. Inogona kutongoita samangu machechi machechi akawanda atosvika pane vanhu vadoko. Toona totora 2 major prophets muZimbabwe tovapa totora 4. Vanatogowana izvo zvipanze chaigona kugowana ipapapo atogowana. Then kuseri kune rimwe tent uko imwe overflow again. And everything panapa zvakarongeka ziko. If you check kuti panotengeswa chikafu, matoilets asina bona zvakadai. It's my first time kuva panapa, but I'm surprised kuti chechino yakarongeka zvekudaro. Ndezvoti yakarongeka, but level nana panapa ndikushamisika. Inini I think ndo church number 1 endaona chechi ine yakarongeka sezvo yakaita panapa. Asina mbena une chechi yakarongeka kudaro. Yekuti unyatsoona kuti magariro akaita vanhu, even sound yacho, team yemedia yacho ine on point. Ladies and gentlemen, I think maona zvataona panapa. We will actually do an in-depth blog. Dai vanhu panapa vakatitendera, tichavanyengerera chaizvo, tichavanyengerera kusvika vatitendera kuti tizonyatsoya pasina vanhu, tichifamba office by office, tichiona kuti chechi ino inombonyatsofamba sei. Now I believe vaita vana prophet iziti press conference vakaita vachiti tudata registration. Why? Because vanhu kunomwe vanotadza kutozowana pekugara nanoda kuzvibhelievha because vanhu pana pakawanda. Kune mwe vanotopedza kana kuti gore risina mboona prophet life. Panapa zviri possible. Izvo vanhu vatinoko chechi zviri very possible. Vamapedza gore rese uri kuoverflow. And another thing, prophet vachipreacha hapana varombofamba vachibuda. So hapana pamdara. Isi kune mama chechi ati aipinde kuti vachitopreacha. Apostle vachipreacha kuti vanhu vachienda pajeni. Vanhu vati chaitozopambarwa madhoo. But hapana pa everything is on point. And with that we are out.